famba chimuti famba ndati famba chimuti mashoko ari kutaura natinashe gotora ayo muri yeZimbabwe nyaya ndinayo panapa inyaya inorwadza zvakare nekusuwisa zvakare. Nyaya iyi yakaitika kuMutare West. Chief Marange, Headman Mafararaikwe, Sabhuku Chikuni. Muri yeZimbabwe kune murume angari kukorokoza nemwe mukomana angari kukorokoza zvakare. Baba ava zvavakaita vane mwana vakafamba vachitsvaga yekuti iye atora foshoro yangu nemugwara wangu wandinoshandisa mumaini. Ndobva vakushaiwa vachibva kuti hakuna mumwe ndinengi. Ndobva vamutsvaga mwana uyoyo, ndobva vamudzingirira. Vamudzingirira akasvika pakutopinda pamwe pane imwe nzvimbo ine zvinobaya. Vakakwanisa kupindapo. Ndobva vadzokera ndokutora magambutsu. Ndobva vatora tochi ndokupinda imomo. Vachibva tanga kurova mwana uyu nemugwara. Vakatanga kumurova mukusana, vakamurova makumbo kusvikira mwana uyu akuwara. Akuwara kudaro vakamuzvuzurudza, vakafamba naye vachiti taura kuti zvinhu zvangu zvawaba waendesa kopi. Mwana uyu nekurwadziwa akakwanisa kuti handimbotesa panzvimbo yakati nenyaya yekuti munhu anga kurwadziwa. Vachisvika ipapo vanhu vakabvunzwa vakati aiwa munhu uyu anambogara svika panapa nezvinhu izvi. Anditika baba ava vairova mwana uyu mwana wehama yavo Pokama. Ivowo zvakare vane mwana wavo atori mwana wavo anoshandira pamaini iyi. Vari mukati mekurova kudaro mwana wavo baba vakaudzwa nevamwe kuti baba vako enda unoona baba vako vari kurova mwana uko. Pane munhu vari kurova. Munhu akabva aenda ikoko mwana achibva svika akati baba marova mwana chimuregererai tione zvekuita. Vachibva muregerera mwana uyu achibva asiyiwa kudaro achibva angogara. Mwana uyu akabva asara achibva afa. Mwana uyu akabva fundira baba munhu uyu aita sei afa zvafa toita sei. Baba vakangoti rega ndimbofundira mumwe munhu wampasaidi apa daiso. Vachibva vangoita senge vari kufona baba vachibva turwa pasi vachibvatiza varwa pasi. Baba ava zvakare kumashure uko vakauraya mukadzi wavo zvakare vachibaya nebanga vakacheka nebanga. Vakazouraya zvakare amai vavo vakafirwa nemurume vane munhu wavange vakudanana naye achibva cheka zvakare chikomba chaamai achibva uraya zvakare. Saka kutaura kuno kwatiri kuita baba havasi kuonekwa, mutumbi wakatorwa but vakarova pasi vachibva vatiza. Hama izvezvi dziri kungoti handizivi tichaita sei. So hama padzakaudzwa nezverufu uhu dzakabva dzatiwo isusu pari zvinozvi tinogwanisa pavakainisa nyaya kwamambo yakabva yanzi kwamambo zvatinoita isu pamutemo panodiwa mombe 3 dzeropa dzokuendesa mumusha kwamambo kwozoita mombe dzinokwanisa kuita 7 dzoendeswa kuhama ne1 yemuriwo. Hama dzikati isusu zvinhu zvatisi kugona kuzviwana asi zvatiri kuwana isusu tiri kuwana ngoro isina mavhiri nezvimarata zvimaspesazi zvinokwanita 15. Asi pavaitaura zvinhu izvi zvanga zvisipo vaingoti ndo zvataiona. Pavari kutaura nyaya iyi hama dzoga munhu akauraya akaita sei akatiza hapana chiri kuitika kusvikira vanozoona kuti zvavari kuita izvi hazvisirizvo. Saka nezuro mutumbi wakatorwa wakanosiyiwa pahama yemurume akapondwa ukarara ipapo. Nanhasi asati aziva kuti wabva apa here ndo pane kofini pamba pacho. Baba Isabel muri kuti uripo pakati pemukomana akaurayiwa na baba vakauraya mukomana wakamira sei? Wakamira sekuti vane ukama sokuti vanoonana sekuti ava vanoti mwana kuna baba kumwana uyu wakauraya but vari vefamily muchite mudzimba dzakasiyana. Muri kuti mwana angatora chimugwara kwanzi watora mugwara wangu nefoshoro zvekucheresa vari pasi vanokorokosa kwacho kuvakorokosa kwavakaitira izvozvo. Mwana anga atora here zvinhu izvozvo? Mwana kwanzi aiti handiraumbotora kwanzi mwana aiti andira. Ende muri kutaura kuti baba ava vakatiza mushure mekunge varova pamwe chete kane kuraya mwana uyu vakambouraya vamwe vakando mukadzi wavo vakauraya chikomba chamai. Ende vari kunzi vane macases anokwana kuita iwo 5 ekutsvagwa nemapurisa but apa vaitoshanda zvakare. Hatizivi kuti kwanzi izvo baba vanoenda vachidzoka nanhasi uyu munhu ari kunzi ndiwechi5. Vanhu vemunda vaishanda padhuze nababa ava vachiziva kuti vari kutsvagwa nemapurisa vakanokwenyera mapurisa here? Ndo patisiri kuziva kuti wai vangasikana kwenyera mapurisa nekuti nyaya iri kuenda mberi. Apa netotaura nevamwe vanoshanda namambo pamusoro pekuitika chinhu ichi. Yes, zvakaoma.